usandigire magambutsu kana wafuna kuti mugadzire muno buda. Komana wacho anoarairwa ndatombomuudza kuti magambutsu vari kupinda naye namudhara amwidza. Aiwa zvino kuti mugadzire here kupfeka maziputsa akadaro. Right, Gringo, nyaya ndakudaidzira pano nyaya hombe chaizvo. Ndagara nawe kwamakore atipfuti, akati wandei uchiita basa. Saka ndafunga kuti iwo utsvaga mukadzi uchakutsvagira imba. Chakutengera imba ina. Ndaida kubvunza kuti imba yamutora ndeikudoja here kana kuti aiwa inenge iri yako iwe ndakutengera. Iwe bvisa mariketi pana kupinda muno makapfeka ngepfei. Ukaita zvandinenge ndataura nokuteerera kwaro kuti zvinhu zvese zvakafanira. Unozwana? I'm sorry, Dad. Ndachingokumbira kuda kubvunza. Ndinotsamba kumhanya kwasi. Since tichigara tese, handikuziva kuti tiri kutangotsvaga tese. Hayo yako iyo zvindwa. Iyo ndichaona nezvayo. Handikukangana. Asi kukanganwa hayo handikukangana. Ndichaona zvatichaita. Ndagara naye kwamakore atiwandei. Zvandakabvuna kuti ndingamuitire. Saka ndinoenda kusara ndichigara iri yangu. Aiwa, izvo handambotaura ikoko. Chimbomira izvozvo. Sada kundiwanzira nyaya. Ndingabva ndatononoka ukasa izvi. Dzokera ino unoita basa. ndoda kutotendawo. Mamutoita ngemafemero. Ndarida kutoroora ipapo. Pamatoziya nei zvakuti ndichikurumbidzawo futi. Aiwa, ndichaona zvoshaizvo. Ndinodaro handiti zvo zvinonyadza. Aiwa, ichowe. Ndotenda. Chimhanya yekwasi. Masikira kusangana. Okay. You handle it. Right. Gringo. Konde. Ndeipi zviripenyu? Ndiri right zangu. Ko inda. Motikari yacho yangokata. I don't know what's going on. Kungokata? Ndikutrai kufonera vanhu havasi kutombodaira. Idzi hatsiro madansanira. Aiwa, iNissan. Nissan. All right. Unogona kuvhura boneti ka? Ndombotarisa ndione kuti zvakamira sei. All right, zvekandibvure. Kozi hadzi murungu wangu ndinotodzigadzira. Kungoti handisandaita professional zvangu but kutoita profession yacho. All right, chivhura manje tione kuti ko petrol iri mayo? Full tank shamwari. Full tank. Une spane? Rega nditore. Yeah.
idzi dzine makabureti idzi. I thought you said you know what you're doing. Haiwa, kungobvunzo kuitira surety ka. Inopamuka. Inine ndozvatinotodana tichinzwa izvo. Chimbo Try. Reva foot. Akangorika maina. Gringo, thank you so much, Shamari. Hey, you've helped me. I was actually doubting you, eh? Tinogadzira inondinetsa idhoji chete. All right. Oh, Ndechi. Kuti thanks, ka. Wandibatsira. Une mashua. Serious? Okay, don't worry. All right. All right. Thank you. Poka phone number dzako kanida tizotaurawo. Gringo, ka. Gringo. I've got no time for this. I am rushing somewhere. Sorry. All right. But thank you for your help. Bye. Kutsvaka munhu akarara imomo. Iwe Mbudziyadhura. Sisi kungofirira tichishanda makati yatya ipapa. Ndanichibisa marara ngara apa. Marara pa ipapa. Apa papa ine marara saka pandangopinda ipapapo pandangoita uchadzimira kubva ndabatwa nehoro. Sorry. Aiwa Mbudziyadhura, chinja unhu wako. Aiwa chinja unhu wako. Ina ndikati nini ndinewo kuti ndokutimbira. Iwo wakati yatya uri ipapa. Ha? Zvangoitikawo ndisingadi. Kwakuita sei kufuta wakomana? Ha? Indiri kuchengeta tirauzi rangu iwo ndopo wakupfeka tirauzi iroro uchipinda naro mumashanga umu. Ha? Inini ndandisina chekupfeka. Wangosina chekupfeka saka wanga tirauzi rangu uripfekere. Wataya dzimwe hembe. Ini hembe dzangu handika munongoziva kuti ndikageza ndombopinda mumba ndichimira kuti dziome. Saka pandazobuda ndaona dzabiwa, saka ndandisina chekupfeka pandandifa kuita basa. But manje katirauzi racho karawazotora harito ukapane mamwe matirauzi ese. Ndiro rega rawazoona uri njere wakomana. Ha? Ndorega randinokwana. Alright, tombosiya tirauzi. Kuyo Mbudziyadhura. Hauno iri munhu anokwanisa kundiitirawo madhiri angu because handi wakanzwa mudhara achitaura nyaya yekuti ndirore. Muda kunobisa mari. Aiwa kuti unobisa mari. Ndikutaura nyaya yemubhebhi racho. Bhebhi racho kudi. Handi unoziva kamusikana akakatsvuka kamukarada. Kanombopfuura pakaita. Kandinoda kuti ndimhanye nako. But manje munhu wacho ari kuomesa musoro. Muri kumupfimba achiramba. Mugona undituma zvenyu.
Aya. Kutuma ini ndinotaura naye kuti muri kumuda. iwo nemapepa manganini? Ini ndingoti nguva yacho haisati yasvika ndichiri mudiki. Saka ndakugona. Alright. Ayo. Kutuma iwo hazviti ndada rutsvagira bosi iye arotomisa. Iwo unogona chirungu here? Saka asi kaka kari right. Kari right. Ndatodawo kuti kauye panapa. Ndatotadza kushanda ndisina ndakakayewa zvangu. Saka aminoti hauna unoziva anokwanisa kundiitira madhira kuti aite izvi. Saka imi muri kuti muri kutaura naye achiramba. But ndo munhu wandiri kutoda ende ndiye munhu anokwanisa kutopinda muimba yandiri kutaura kaya yatakaisotiwa namudhara gweshe. Right. Pane mudhara wandoziva. Mudhara yanonzi Go Post ane mavende apa. Nickname yake anonzi Godobori. Because anoti akadya chikafu chinhu chingobuda napa saka vanomuita Go Post. Ndomwana papa. Hamuziri Godobori. Pakachikomo kake pane imba iri pasaidi apa paane mbiri. Urera mudhara chati kobo. So right. Aiwa. Ndo nyaya dzake futi. Zvoti hanzi mukadzi wainaye izvozvi zvika ndewechi8. Anongoti kana akafunga kuti hachadi wongoshandisa futi mushonga utora umwe. But nangu pa8 aiwa. Ndiri kungoedza kutsanangura kuti anogona. Aiwa. Izvo zvazvakasini ndiri kuda hangu 1. Alright. Saka ndisingazivi kuti panhau yacho inino ndinenge ndichikwana here kuti kututazi handikati tinogara tese imba yacho handikati kuzonogara tese ipapo manje mudhara anga asina kutaura nyaya yekuti tiri kugara tese asi toita plan achingoti kana zvichingoita tobva tangoenda tese ndotsvagawo kozi pana mama wepanext door apapa ndingowafarira zvangu totombodongorera jurawo ndichiona vachitsvaira chivanza. But kandi watiwo chiri mudiki hauzigonere semapepa hane chida kungowatarisa zvangu. Zvikabuda zvakanaka ndokupawo trouser. But trouser is not guaranteed shamwari because ndora ndinototembawo kutoti kana ndichiendawo functions dzemabhozida iwo ndopawa kupinda unaro mumajokotyo. Saka ndaishanda sengoma handinawo kana imwe hembe kana. It's okay. Tozoita plan. Handiti. Handi tipedzise totasira. Ipa panapa ndasati ndapedza futi. Ndidise marara acho aya asara apa. Marara arimo. Handi tikutoisa marara acho imomo kuti aite manyowa. Kana kuziya ndaona marara akawanda ndikafunga kuti. Alright. Handi kusiri kuti tinopedzisa pakati ndomadzorera. Nyaya yako yavataura ndainzwa hapana chinoramba. Wauya padare chairo shonga wandinawo ndakabva nawo kumaundi muranje kuMalawi haupotse zvinhu zvako zvatoita. Kana madaro don't kufara
Hiya, hiya, hi! Isema kwatu tiendelee mbele. Miko yandiri kukupa iyi yekuti uchibva pano nanga kumusikana iye usataure nemumwe kana chero mudzimai munzira, nekuti mudzimai wanotanga kutaura naye ndiye achatanga kuuya mudzimai wako, uye ndiye achava mudzimai wako weupenyu hwese. Kana muda kurambana munofanirwa kutotanga matochata. Tora miko iyi ise muhomwe. Andiziva ndikondikasvika asigona. Ini ndapedza newe. Chibva pano. Handina mashoko mazhinji. Sine mhiko iyo inosvika ariko. Haumboshaya. Usade kupikisa zvinotaurwa nemi sekuru. Masikira sei amai? Tasikira zvedu. Kwakanaka ere amai? Unogara kupi nhengo? Inini ini ndogara pamared roof apa. Ipacho Pane double story so. Pane mared roof handi munopaziva. Pane double story white yakasiyana nemamwe ese mared roof ndopandogara. ukureva apa pane zigedhi zihombe. Hainaro ndipo chaipo. Ndopaziva kapadhuze nepandinosimboshandira. Ariko ndopandogara. Kwangu right zvako. Ndikufunga kuti mutuntu wandombowana kubasa zvinenge zviri mumabhegu tombouya nimbokuona ukatimbotandara zvikedu. Anyaya musikona kuti haziviseri nezuva renyingi vanhu vakandoona ndichitandara nemanoti kudii handina tatombokura zvauri kufungira kuti kudaro. Aiwa tinozozviita mumwe musi ayo apete zaizi musararo ndinosvika. Aiwa iroro jiriro hari buda mai. Asi kaiwe kwataura ndapaziva.
padhuze nepanditosimboshandira. Aiwa, zviri right. Kama munhu mukuru amai indava panini. Mhiko yandiri kukupa iyi ndeyekuti uchibva pano nanga kumusikana iye usataure nemumwe kana chero mudzimai munzira, nekuti mudzimai wanotanga kutaura naye ndiye achatanga kuuya mudzimai wako, uye ndiye achava mudzimai wako weupenyu hwese. Kana moda kurambana munofanirwa kutotanga matochata. Tora mhiko iyi.